Tafire Nyika, a member of the Zimbabwe Public Police ZRP, has been convicted of murder by the High Court sitting in Gweru. The officer, aged 28 at the time of the incident, was involved in a fatal shooting that occurred during a police operation at Redway Farm. Zvaendwa manje mapurisa ayamuudza kuti aiwa vanoratidza brutality wagara munyika yezimbabwe aiwa vachiaccusa macitizens venyika yezimbabwe nevamwe vari innocent. Panapa aiwa tachizoona kuti kusati kwachizodhakwa manje. Sanapinda masvika anobuda nyogwa panapa chiitiko choitika muguta reGweru. Ndibva wasubscribe like turn on the bell kuti muna munhu wamigwa muchinzi. Tafire Nyika, along with a team of police officers, was tasked with apprehending 2 armed robbery suspects, tichaona Muzhanduki and Doubt Munzaka. The team split into 4 groups, surrounded a farmhouse on the property. When the occupant of the house opened the door after police knocked and identified themselves, Tafire Nyika discharged his firearm. He shot the victim multiple times in the chest and arms, killing him instantly. The court found that the officer had acted unlawfully by using a lethal force. Tafire Nyika was convicted of murder and returned to the court for sentencing on September 20, 2024. Chitiko chatikuona kuti aiwa chitiko chinorwadza kuti yes vakanga vatumwa kuti vanoinvestigata nyaya nekunotsvakwa maculprits but kokuzoshuta ndokuita sei. Taona kuti vakomana ava vatoratidza kuti vari incompetent, basa chero havatombozivi. Vatongojaira kutongoziva kutongoti aiwa isusu mapurisa toiti atinoda manje vaitira nepasipo tataona kuti aiwa azovapinza muna taisireva. Mbotizai mafungiro enyu munoti kudii aiwa tichiona vakomana ava vichizovashatira zvabackfire. Pindai comment section medu aiwa musangana kusubscribe kulike pamwe chete on the bell icon.